brikiti vu nasi makabatireko vateereri vedu. Icho kwadi muri yaZimbabwe rikandikuzivisa ine kupamba ndiri mukati mekureva mukati mekupfapfadza ndezviri kuitika matima nawose nyika ino. Muri yaZimbabwe zvandakakubatira pazuva ranhasi ndine nyaya muri yaZimbabwe iri kuitika mukati menzvimbo iri kushungurudza vakawanda nenyaya yekusiyana kwevabereki. Baba namai kana vachinge varoona vakasiyana ndinogara ndakataura shona yekuti izvo panorwa mabhuru chinokuvara isora chikonzero parinenge richitsikwa harinazvo harinoziva kana mhosva yarakapara kunyange zviri kugwira mabhuru achona vanenge vasingazvizivi. Nyaya iri kurwadza muri yaZimbabwe. Mwana akarohwa nastep mother munzvimbo yakadoma akakwanisa kudislocata gumbo rimwe rikatyoka rimwe richibva spinal cord ichibva yatokanganisika zvakare. Baba Isabel musana wake wakadhinda tambo dzemagetsi. Asi chinorwadza ndechekuti hanzvadzi yababa vane mukadzi uyu, hanzvadzi yemurume ane mukadzi airova mwana uyu amai nababa vakasiyana. Mwana vandiri kutaura nezveke mwana komana ane 4 years dzekuberekwa kutaura kuno kwatiri kuti nyari kumateredzi mosvo ende mukadzi uyu akatiza zvakaoda ndichakupai mhuri yeZimbabwe mugonzero zvakamira senyaya mhuri yeZimbabwe yemukadzi wekubhikita ari kugara paguva remurume wake Daniel Roshiwakashemba keministasha. Ndichakuudzai kuti mukadzi akamira sei achigara paguva remurume. Ndoda kutaura nyaya mhuri yeZimbabwe. Tine nyaya munoziva nyaya yemwana komana anga ane 4 years zvakare dzekuberekwa. Mwana uyu akapuya pamhepo tiri mukati mekutira kuti tsvage rubatsiro kukauya ma100 kana kuti ma1000 vari mukati mekuda kubatsira mwana uyu anga ane chikamu chekuti izvo numbu rake raizvimba achibva azoshayika. Kutaura kune kwati mhuri yeZimbabwe pane vanhu vagadzira magroups vari kutsvaga mari nezita remwana uyu vachiita sekunonzi vari kutsvaga rubatsiro kana kuti vanhu vari kutsvaga mari yekuti kana vachinge vapiwa mari voita rubatsiro rwokubatsira mwana uyu. Asi mhuri yeZimbabwe vanhu ivavo havasi kuzivikana kunyange nevabereki kuti ndiani kana kuti akamira sei. Magrupu agadzirwa ari kusanganisira magrupu anosanganisira munyika yeZimbabwe neimwe nyika iri kunze kwenyika iri kuita sekunonzi vanhu vari kukomunikata uko neuko vachizama kutsvaga mari yekuti mwana uyu angararamiswa sei. Asi rigadi kuzivisa mhuri yeZimbabwe ndakakuudzai kuti mwana uyu Mwari vakazotonga ndati mwana uyu akazoshayika afa kudaro akafa. Asi zvandiri kuoneka zvino zvakare kune nyaya yazoitika yekuti kuno tine vanhu kana kuti atinoti mapala mafinawo pala vanokwanisa kuti vanoita basa rekuti vanoviga vanhu. Izvo kutaura kuno kwatiri kuti patori nemafina wapala akutodhonzerana kuita hondo yekuda kuviga mwana uyu. Baba Isabelo mwana akatambura vabereki vakashedzera kuti hatichisina kana mari ko vanhu vakadini uko kumhanya kubatsira kuti mwana apore pane kuda kuzobatsira munhu aita sei ashaya kudai. So ndo zviri kuitika kutaura kuno kwatiri kuita mwana uyu vari kugadzira urongo kuti angavigwa but ndo zvakaitika. Asi mhuri yeZimbabwe mwana uyu asati afa ndakaenda ndikanotaura nevabereki vaigara nemwana. Vabereki vaigara nemwana vaigara naamai vake nababa vake ndoko anga ari kureva kuti mwana uyu anga akawandira kurudzi rwakaberekwa baba nokuti amai vake ndoko vakaroorwa uyezve ndoko afira. Regai ndikuzivise mhuri yeZimbabwe ndakazoenderera mberi ndiri mukati mekutsvaga nekutaura kuti ndivabvunze kuti urongo hwenyu hwakafamba sei huri kumira sei. Mushure mekunge ndafonerwa neimwe fina pala ichiti bozho tiri kurwadziwa ndoda kuti tikwanise kubatsira vanhu ava kunoviga mwana uyu free pachena pasina muripo. Iko zvino zvikwazobuda zvakare imwe pala iri kuti yauda kunoviga asi mwana ari chii ari mumwe chete. Inzwai mhuri yeZimbabwe ndakakwanisa kutaura naamai vemurume ndichiti mwana uyu ashayika. Muchitaura mashoko aya ndichitaura naamai vemwana vane kutaura kwavaita zvichienderana nekuti mwana ari kurwara sei. Magamuchira hama dzakafanana nedzipi dzauya kumariro nokuti pakutaura kwenyu panga pane mamwe mashoko aisanganisira kupinza hama pauriri hwemwana. Saka magamuchira hama dzipi pane mariro ndepapi hama dziri kuuya ndedzipi vari kuchema ndevapi. Zimbabwe pavanhu vakashaudze vauya kurufu. Mwanasikana akandiudza kuti hama dzauya asi pane hama yakasvika pamba ichida kupinda mugedhi kuti vagopinda imomo vagochema nevamwe asi pane mumwe munhu akavhara gedhi akati kana muri semi munomo hamupindi. Ichokwadi hama iyi haina kupinda yakarambidzwa kupinda. Mungazive kuti ihama ipi yakarambidzwa kupinda kuenda kurufu rwemwana uyu? Hama yakarambidzwa kupinda kuenda kurufu handisati ndataura nayo chikonzero hama iyi yakandikumbirawo zvakare kuti inini ndine kutaura kwandiroda kuitawo. Asi hama yakarambidzwa ndaamai vaamai vemwana.
amai vemurume vakavhara gate achishashi aiwa muno mamukwanise kupinda ndokutaura kwavo amai vemurume kuti ndakavhara gate kuti amai vemuroora ambuya vemuzukuru vasauye pasapinda muno wangu vamwe vakapinda vari kuti ndakavhara gate amai vanove ndiwo amai vemudzimai uyu kana kuti mbuya vakakwanisa kundibata padunhare vakati bhozho nyaya yandiri kuona iyi ichokwadi mwana wangu uyu asi ndine mashoko andinoda kutaurawo handisati ndawana nguva yekuti ndigokutaurawo naamai ava vari kuti ndoda kubuditsawo saidhi rangu saka saidhi riko zvinaa kutitora nyaya iyi isaidhi rekumba kwakaroorwa mwana uyu kubva achirwara kusvikira agofa kusvikira nhasi vanhu vachida kuenda kurufu vamwe vakadzikwa kuti vasapinda asi amai ava handisati ndavaona handisati tasangana kuti vagotaurawo kuti ivo vari kuda kuti kudii asi parufu izvezvi vachishashu vakati ndakavhara geti kuti kwete pana pamupindi ndopave nenyaya ende mapepazi kuti mwana avigwe ari kugadzirwa izvezvi mukufamba kwenyaya mukurwara kwemwana mukufamba kwakaita vabereki ndopa wakabata akakuti gogo handiti yes mbuya ichokwadi mbuya vamai vemwana ichokwadi ndivo vari kukonzeresa chi kurwara kwemwana ndichivabvunza kuti muri kuti mai vari kukonzeresa muri kuti kwamakafamba ndo kwamana kanoudzwa here kuti ndizvo yes nokuti vanhu ivavo vanoti vanoona nemweya wavo kana kuti nechivanhu chavo asi variko zvakare vanoona zvisiri izvo nokuti kuona kunosiyana vanoti ivo vane maaudios avakarekodha amai vachitaura kwete zvechiprofita kana zvechin'anga feya amai vachiudzai nini kuti zvakati nezvakati nezvakati pamwana wako uyu saka mav11 aripo vari kuti vane mav11 ndosaka varambidza vachishashi kuti vave kuzochema muzukuru ndokusaka vachiti vane chokuita ya nyaya yacho chiri kuenderera mberi saka tichanzwa saidhi ramama nokuti chikamu chavakataura mbijana ndechekuti parunhare nditori nemabhiuzi nemariwo dzandakatobhadhira muchipatara muzukuru wangu achirapwa ndonzi ndichasvika here pamuzukuru wangu muzukuru wangu ovigwawo here ndisipo ya pakaipa ndati wo parunhare tozosangana mutaure zvakanaka zimbabwe ndimuchanzwa masaidhi ese koitawo zvakare vanhu zimbabwe vanhu ngatityei mwari vanhu ngatinyarei chokwadi here mwana akafa achitambura kudaro mwana akafa vachibereki vachisinda misodzi umwe munhu ari kugara pasi kuronga gurupu rekuda kudya mari dzemwana iyei wosina rudzi nare handizivi mhuri yezimbabwe ndimi munonzwa ndimi munoteerera ndimi munoona sei tichadzifambira kusvika masaidhi ese mamanzwa vanhu vakusvika vayananiswa ndiri kuzisati pane zvakaitika asi nyika ino ine vanhu vakawanda ine mapurisa vatongi vedzimhosva vemachechisi vafundisi vachagara pasi kusvika vanhu ivava vari kuramba ukama ucharamba uripo so vanhu kune vese vakagadzira kamagurupu apo pari kutsvagwa kamari yokuti ibatsire kamwana uyu anga achirwara zivai kuti mwana uyu akashaya kana mukatongoona magurupu akadaro regai kubirwa regai kutorerwa mari imhosva hautsvagiri mwana mari usati hama yemunhu isingazvizive ya kana vachikwanisa vabereki nehama ngavaendeka kunoripota kumapurisa kune avo vakavhura magurupu ekutsvaga mari yokuti ibatsire mwana uyu paka cheku beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni ho varoi havana piro mumba
iwe chegutu chiri kuti kudini icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfadzana kutsutsura dziri kuitika matimana wose nyika ino rega ndipanda kupinda mukati menzvimbo yandinoshevezera kuti chegutu muri yaZimbabwe ndino nyaya inorwadza nyaya inosuwisa zvikuru sei nyaya ndiri kutaura panguva ino yakaitika kana kuti iri kutoitika panguva izvinozvi mukati menzvimbo yandinoshevezera kuti chegutu ndokuti vakomana vangu vandinobata navo vakomana vangu vandinofamba navo vandinoshevezera kuti ZRP vakomana vane matirauzi ekuti kwangogaragara anosimbiswa kukwiridzirwa kuti zvigwa zvakaratidza kuti vari kuenda pandima paposition simba rinompurisa ndinolisimbisa hazvina basa kuti haana bhodhi hombe senge bhosho akaenda parodblock mukomana weZRP rodblock parodblock panouya 30 ton rekuti kana richiona kuti munoriziva nokusimba kwaro akasimudza roko mudenga akaisa pasi saini yekuti mira stop leka kuzvura iyeye mupurisa mupfupi asina nyama anenge inini unotoisa mabhreki votouya votaura newe simba riri kuseri kweruoko iroro ndo rinoshandiswa inzwai mhuri yeZimbabwe pane murume akasiyana nemukadzi wake asiyana nemukadzi wake murume ndokutora mumwe mukadzi amai pavakaenda vakasiya mwana ane 4 years pamba asiya mwana ane 4 years pamba muri yeZimbabwe amai vachibva vaenda ndokubva atora mumwe mukadzi vari kuda kurambana nevari kugara vachidetsana gadzirisai imba yenyu zvadaro baba pati nemhuri yeZimbabwe amai ava zvavanga vachiita vane kabhurumu kavo kavanga vachiti iwo kana vafunga kurova mwana uyu vanopinda mumba mubedroom vovhara door vobva vaisa radio full blast kuti vanhu vasanzwe votanga kurova mwana muri yeZimbabwe vaipfapfaidza mwana kusvikira mwana akanganisika spinal cord achoka gumbo musana wake muri yeZimbabwe mukautarisa tambo dzemagetsi kusvikira vamwe vanhu vaenda kunokwenyera sisi vemurume ane mukadzi uyu kureva kuti ndivo tete vemwana munhu akazoenda pamba apa iye hanzvadzi yababa ndokusvika zvikanzi nai bhozho mwana ari kupi ndiri kunzwa kuti mwana akaadhimitwa kuhospital zvikanzi mwana akaadhimiswa kuhospital munongomuziva muzukuru wenyu nemusikanzi wake anofanira kunge akatodonha hake ndokubva akuwara but vanhu vari kufamba vachiti izvo mukadzi wangu ndiyakuwadza mwana hanzvadzi ikati sisi inzwa hanzvadzi yangu kana kuri kuti mwana ane musikanzi wakakuwara nekudonha kuchikoka spinal cord kuchikoka gumbo anenge achitobva mudenga kana kuti akaita zvokurohwa uyezve tine zvino masainzi anoratidza kuti hauzi musikanzi wekudonha zvakafanana netambo dzeshamu dzinenge dziri kumusana ndizvozvo zvikanzi kwete enda yenyu zvikanzi bhudhi wangu ndikaenda uku ndikanoona izvi handikusiye ndokusungisa yes nokuti uri kutsigira munhu nenyaya yekuti mukadzi wako akuwadza mwana murume anogara pamba nguva dzese here nomudzimai wake kuti aone kubatiwa kwanga uchitiwa mwana anobuda achimboita zvinhu zvokubata-batawo sababa achitsvaka anombotsvaka-tsvakawo sano vatete vachibvaenda kuhospital ndokutosangana nemwana mukoma KB mukaona mapikisi emwana munorwadziwa 4 years munorwadziwa mwana akathinda shamu mwana akatoiswa mabhandeji anoratidza kuti anenge maplasta makumbo ese zvadaro mhuri yeZimbabwe hanzvadzi ichibva ikoko chibva yauya zvikanzi handikusiye shamwana muroora pakanzwa kuti nyaenda kumapurisa ndovharwa tachi tobo ndovhatiza atawa kutaura kuni kwatiita mukadzi uyu akatiza mwana achibva aendeswa kuhospital hanzvadzi sikana ikatora hanzvadzi ikanoenda naye kumapurisa hanzvadzi sikana ikati mapurisa munhu uyu ari kuchengetedza mbavha ari kuchengetedza mondi mapurisa kwanzi vakataura shoko rekuti hatizi kukwanisa kumusunga nokusati asaita zambosha yake mwana sikana akati munhu handibudi mwana wemuzukuru wangu iye hanzvadzi yangu handiitire utsinya but zvaakaita zvazviite izvi munhu wari kutsigirai mondi mani tamubvunza akaramba akati mwana nemusikanzwa tarisai musana wese uyu imisikanzwe here mwana uyu anotaura vana waita siye zvikanzizvo vaipinda neni mumba inzwai mhuri yeZimbabwe ndatigadzirirai kutaura kuteerera
shoko randinoda kutaura pano rinonzi ndorairoverwa mwana. Mwana akuudza vanhu 4 years inotaura. Daniel Roshi will be in for. Daniel Roshi will be in for. Wakachwemba. Tikutukana here. Tikutukana here. Hati. Reporting to the angel. Mukoma KB. Inzwai mwana akutaura muri yeZimbabwe. Kuti chicha ndairoverwa. Mwana airoverwa kunzi baba vako havana kusiya mari yechikafu yechingwa iti. Saka ndio mhosva inoverwa mwana here iro. Apo baba rutotsigira. Ndo mhosva iri kunzi nemwana ndainzi uri kuzviziva here kuti baba vako havana kusiya mari yechingwa. Stepmother nemurume uyu vane mhuri here? Ndasati ndabvunza baba Mukoma KB, ndakazozvifunga. Vatete nehama dzine mwana uyu kana vavakidzane nefenyuro ndenyu namba munadzo, ngatiti tichibatana tichifamba tese kuratidza tiri apa tiri pamwe chete, nokuti ndimi chataura zvakare kuti munoona sei nezvakaitika. Baba ava nemudzimai wekutanga wakarambana naye vane mhuri yakakura sei? No, ndakangotaura nezvemwana uyu. Alright. Handina kuzodzika-dzika, ndakangotaura nezvemwana uyu. Wandiri kunyanya kutaura naye iye hanzvadzi inova ndiyo iri kumira pamusoro pemwana uyu, anove akachema mukati mekamba kuti polisi mukasasunga baba ava anogona kusatidana nehanya zvakare nemwana ari kuhospital. Mwana akatosvika kushawa vanhu vanobatsira kuti chipatara chinoda kubhadharwa. Kana achitaura mashoko aya ari ari kumirira mukadzi wake kuchipatara kukadzi kunodiwa mari, anobhadhara here? Vanoti ivo mapurisa vakazobata munhu uyu ndokumukanda mukati. Vamukata mukati, hanzvadzi ikasiya yati basa tapedza, ndokukwira bhazi vachipinda mukati meHarare. Vachipinda mukati meguta reHarare, foni yake yakupinza zvikanzi abuda tinaye. Apo mukadzi wacho ari kutsvagwa. Mukadzi ari kutsvaga uyu ari kunzi anomboonekwa dzimwe dzenguva. Baba vachitaura naye kunzi izvezvi ndiri kutaura newe, uchingopedza kutaura neni dzima foni yako, unongoita oni chete paunotaura nini. Uchimenzi ari kutomboonekwa dzimwe nguva ari mukombi achizunza rasta rake, nokuti mukadzi ari kutsvagwa uyu nemapurisa ane rasta. Ari kuwanikwa munzvimbo yaanogara here kana kuti kune imwe nzvimbo? Anga achiri kuwanikwa munzvimbo yeChegutu, asi achitenderera kunze. So murume ari kukomuniketa nemudzimai, ari kukomuniketa nemukadzi wake. Apo murume ari kudziwa kuti mukadzi uyu kuti mudzimai wake ndiye akatorova mwana kusvikira pakukuwara kwaakaita. Zvitori pachena chikonzero ari kutomuviga. Mukadzi wepamba anodzingwa kunzi buda panapa imbotenderera dzima foni yako, chiratidzo. Zvakaoma. So tete vari kupi? Tete izvezvi vari muno mukati meguta reHarare. Ndo mavari. Mwana ari kuchipatara. Mwana ari kuchipatara. Kana ndisingakanganisi vanga vachiti ivo vari kuda kuenda kuCentral kunotsvaga mumwe utungamiri. Nyaya yavo vakatarisa mwana vari kuti haisi kubatwa zvakanaka. Chinhu chikuru chavari kuda ndechekuti kusvika pawanikwa mukadzi, hanzvadzi yavo ngairambe iri pamapurisa, nokuti ndiye ari kumunhutisa. Baba Isabel, handizivi zvangu mutemo, asi chandinoziva ndechekuti kana munhu akasungwa akabatwa, right, munhu ane kodzero dzake. Ishokwadi. Haafaniri kuita nguva yakawanda ari muchitokisi kumapurisa. Ishokwadi. Anofanira kunyorerwa mapepa obva aenda kupi? Kukoti. Enda achiramba ari musungwa kusvika nyaya yaita sei yapera. Saka tete ngavaende, handiti kuCentral kana PGHQ. Handiti wonzwa kuti pakadaro panofambiswa sei. Asi inini ndiri kuona sokuti baba ava vane mhosva yavari kuita yokuchengetedza, yokuhwandisa mudzimai mondi. Mukazwa kuti kune munhu ari kuuraya vanhu, motozonzwa kuti pane pamba paari kurara achibikirwa ipapo, naiye munhu iyoyo itori mondi. Bhaibheri rinoti kunemi vakatendeuka vakabhabhatidzwa muzita rangu, muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene, musasungwa pajoku rimwe chete nevasingatendi. Kana variko mabhishopu, vafundisi, makristu anogona kuziva nekududzira kuti paitaura kuti kudii, musasungwa pajoku rimwe chete nevasingatendi. Mukristu mukanzwa kunzi mumba umo pabatwa mbavha idzi vanga varipo, panga pane vanhu kubhawa wanga uripo, pese pari kuita nyaya dzenyika dzekuti unopomerwa mhosva unenge uripo. Wai uchisungwa pajoku rimwe chete nevasingatendi?
regai tizonzwa kubva kuwadiwa vateerere manyama kuti vanoti kudini kubudisidza nechokupi nechokuchekutu. Ndiri yasimudza mbada tirove pakatsikadzika, simudza mbada tirove pakatsikadzika, pakatsikadzika, simudza mbada pakatsikadzika, simudza mbada pakatsikadzika. ichokwadi muri yazimbabwe ndiri mukati mekupapedza dziri kuitika matimana wose enyika ino wamukaseko chizoti ititi gumete chimuti wakabata kuti dzi kwanza handikisi mukoma KB kune murandakadzi ari panonzi pafatso anoshanda munotengeswa nyama pafatso anonzi Clay baba mabatiro aita chimuti anodobva kudadika kana uchibata National FM ukatenga nyama mbucha make ndiye anobva kugochera kwanza ufane kupa mwe munhu nokuti uri werudzi rwangu Clay iwe icho vamukatsekwa mauseko mai marasamuka vari kuHighfields. Mai marasamuka kwanza inogara nekaredhika vari kudisturb vana budai panze fanika motokari kana wanga wakagara panze motokari kadarika neipapo kwanza vakutopinda mumba kwairi kundidisturb padarika mota hapana chandanzwa handina izwi wandiro rinofanira kuti ndidarike paNational FM iwo vakutonzi chimuti mai marasamuka vakomana mbuya marasamuka hei mukoma KB pane n'anga iri kunzi iri kukuwadzana vakawanda vari kutofungidzira kuti nemapepa acho hapana pari kutoda kutonzi vane zvavakaitirwa nen'anga iyi vese vakutotsvaka kuti vanoda kuti vazive kuti voenda papi pavanoripota kuti vanosvika munoambotariswa anoti akashandira vanhu ukangoenda chite wabvisa mari kechi2 foni achadaviriwe munhu achabatiki kana kugara panzvimbo achagari n'anga iyi yakabva kuhwedza ichipinda mukati meguta reHarare pandataura iko zvinozvi ndingazobata zvakawanda nokuti vanhu varoda kubatisa munhu tombosira ipapo asi n'anga iri kupi Parliament selector n'anga yakabva kuhwedza ndokubva yanopinda muHarare mukuwadzana ndo mairi ine vanhu vanodarika amheno vangani vekuti ukangosvika kwaka1 kechi2 hauchawanikwi kana foni aichaiti kuchipatara chaiko ukaenda ukarapwa ukapiwa mapirisi unopiwa kadhi rekuti kana zvisina kuita unodzoka futi n'anga yakudzokeyo kechi2 muri kuti munhu ukaenda kukuwadzana kunobatsirwa nen'anga ukabva ikoko foni inenge isaiti handiitika even paunenge wakaenda kunobatsirwa haisi kuwanikwa inenge yachinja pokugara vanhu avo vanenge vachida kuzofona vachifonera n'anga vachidei futi pama hazvina kuita varoda kuziva kuti makumbo anga achizvimba pandapiwa mushonga uyu hazvina kupera ndochitora upi zvakare kana kuchipatara unobva taridzwa kadhi wonzi wakambopiwa paraseti saka kuzvinozvi wakuda aya unotonzi dzoka after 5 days kureview kana iye godobori anoti musi wakati kana waita mazuva akati uite sei udzoke ende godobori iye anotaura kuti musi wakati udzoke kana zvakadai hawaniki kana foni hadaire ende foni iri kunzi inosetiwa pakuti kana uchifona iwewe hairinge ukazoipa mumwe munhu ndopa inoringa saka unenge watoblokwa watovharwa tiri kutarisa vanhu vane matambudziko akaita sei vari kuenda kunobatsirwa kukuwadzana baba mukoma KB rega ndikuudzei kana titora nyaya yematambudziko evanhu matambudziko ese zvinoita vanhu vanoti ivo vakanzwa kuti bhozho pane munhu angachirarama nekusaona asi angosvika kati nezita raJesu ndoda kuti uone uchibvaona nevanhu vanorwara zvibereko vanozvimba makumbo vasiri kuwana mbereko vari kutezwa nevarume nenyaya yekuti aita mbiri iyoyo
vanhu havatarisise ngechirungu kuti kuhospita kuna dokta wemabhonzo kuna wemudumbu kuna anoponesa. Vanhu vanongoti kwaita mbiri ikoko zvese ikoko. Uya munhuwo zvakare murapi weyo nenyaya yekuti aruda mari haachaiti vane urwere hwekusaona uyai kuno angouya chete tora mari. Saka vagari kana kuti vanhu vakaenda kunobatsirwa nen'anga iyi vaenda here kunoripota kumapurisa. Right, ndo pavati vaunza nyaya vachiti kana zvakaita sezvizvi uyezve tinogona kungonanga iri pakamba mapurisa semazuva ose nokuti ndezvana Godobori pamwe vari kuti hatigona kusaziva kuti zvemapurisa zvinogwa zvinoripotwa zvana Godobori zvinogwa rinogona mbafa pane kuripota nyaya yakafanana neiyi tinoenda kupi. Baba Isabel, ini ndinofunga kuti vakaenda kumapurisa. Handiti ukasvika paroad block mapurisa vasiro vanopa munhu chitamba ichokwadi asi vanoti rukumbira kana chitamba chako kana usina chitamba vanokupa mazuva mangani 7 days 1 week yokuti make sure kuti uri kubwira nechitamba chako kana usina totanga kutaura ipapo hondo yatanga. Saka wakaenda kumapurisa mapurisa vanogona kutoenda pamba apa kana kutotsvaga n'anga iyi woti imimi tiri kukumbira wakakuona bepa renyu ichokwadi rebasa. Ichokwadi mukoma kebe vachingi vaona bepa rebasa kunyangwe riripo regai ndikudzeva na Godobori maprofita kunyangwe uine bepa rebasa rawakanzi wakatenderwa kurapa kwete kuba. Yes, saka ngavaende kumapurisa mapurisa vanogona kuti vaudza kuti fambai mwakadai n'anga iyi mafoni mukoma kebe ata kuwanda asi hanhasi mafoni n'anga iyi ichibva kuwedza iri mukati meguta reHarare. Regai ndikubatai muromo tichapa mukana vateereri kuti vafone kuno kuchimbotaura kubudikidza nenyaya dzese dzambozhongorwa naBaba Isabel. Pari zvino nditenderei katimbopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions sezvo